take a look on GMB confiscates maize from farmers. Ndezvanhu dzavarima paminda yavo. Baba rinongouya roti ndechedu chibage ichocho, tiri kuchitora mari tozokupai after 6-7 months. But private player anenge akamira apo achitoti ndoda tokubhadhara mari yako ipapo gwalangwa. Shasha dziya dzichatora chibage ichocho dzoenda dzochisipina dzozoya dzokupa mari isingachatengerara TGS. But at the end of the day, we have lost what belongs to us. They have looted what belongs to us. Why? Panondopera Gore ndopamunozonzwa GMB act, we want to buy maize from Zambia. We want to buy maize from Russia. Why? Is guys vachiti these people, they ordinary farmers. Saka chitora chibage cha